Tenda Mwari watisanganisa tiri vapenyu surugona kwedu, asi dziri nyasha pachigaro chaMwari. Toda kutenda neprogramu yemhuri, programu yeFamily Life yatakatarisana nayo. Mwari wakuitire zvakanaka nekubata nguva. Tichaenda mberi nenhau yemhuri, tichinzwa kuti shoko raMwari rinoti kudii panhau yemhuri, Mwari vachitibatsira. Kana pane chinhu chiri kunetsa mazuva atakurarama, chinhu chinonzi mhuri, chinhu chinonzi family life. Kana pane chinhu chine hondo, kana pane chinhu chiri kupisa, kana pane chinhu chakavengwa naSatani, chinhu chinonzi mhuri. Mhuri zhinji pamazuva atakurarama hadzina mufaro. Tiri kurarama munguva yekuti mhuri dzakaputsika, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Mhuri nekusiyana kwadzo, dzimwe dzina ana baba nana mai, dzimwe ana mai chete, dzimwe ana baba chete, dzimwe mhuri dzine vana voga ndo vasara. Mhuri idzodzo zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Kana musina urwere mukati memhuri, mune nhamo yemari. Kana musina nhamo yemari, mune nhamo yemufaro. Mari irimo asi mufaro musina. Mafiriji akatozara, zvinhu zvitori right asi zvisiri right. Ndonguva yatiri kurarama mukati medzimhuri. Kana usiri urwere, rufu mukati medzimhuri. Zano raMwari vachitanga mhuri, mhuri yaiva nababa kutanga, tevere mai, tevere vana, nekuti Mwari vasika Adhamu vanomupa amai. Vamupa amai voti berekanai muwande. Ndozano ranga riri remhuri Mwari vachisika mhuri. Kureva kuti mhuri yaizokura yova nema-extended families, ana sekuru nana mbuya, ana tete nevamwe vakasiyana-siyana mukati memhuri. But sei zvakadaro mukati memhuri? Mhuri dzisina kumira zvakanaka. Genesis chapter 1 verse ya 1 uverengi. Achativerengera Genesis chapter 1 verse ya 1. Genesis chapter 1 verse ya 1. Inoti kudii? Pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Mira, pakutanga Mwari vakasika chinai? Denga nenyika. Bible shoko raMwari rinotiudza kuti pakutanga Mwari wakasika denga nechinai? Nenyika. Ukaverenga nhoroondo uchienda nayo mberi, Genesis 1 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 25, tinonzwa Mwari achisika nemazuva, kuti zuva rekutanga wakasika zvakati, zuva repiri wakasika zvakati, zuva retatu
vakasvika zvakati, kusvika pazuva rechi6 Mwari vachisika, Mwari vachizopedzisira kusika Sabata pazuva rechi7 Mwari vachizorora. But chakapedzisira kusikwa before Sabbath nezuva rechi6 muchato chinhu chinonzi marriage. Saka zvinhu zvakasikwa kubva paday 1, day 2 kusvika paday 5 zvaisikirwa chinhu chinonzi mhuri kana kuti chinhu chinonzi muchato, because ndo chinhu chinopedzisira kusikwa before the Sabbath. Saka Mwari vachiti ngapave nechiedza day 1, chiedza chichivapo. Mwari vachipatsanura nyika nedenga, kuchinzi nyika yanga yakazara mvura ine rima pasina chinhu. Mwari vachiita izvozvo, Mwari vachisika pasi pakaoma, Mwari vachisika miti, Mwari vachisika mhuka dzenyika, Mwari vachisika zuva, mwedzi nenyeredzi, Mwari vachisika gadheni reEdheni. Mwari zvese izvozvo vaiitira chinhu chinonzi mhuri. Saka denga nenyika richisikwa riri kusikirwa mhuri, riri kusikirwa muchato. Vhesi ya 26 inoti kudini? Mwari akati ngatiitei munhu nemufananidzo wedu. Apedza kusika zvese zvikanzi ngatiitei munhu nemufananidzo wedu akafanana nani naye nesu. Saka Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene imhuri yekutanga kudenga inogadzira mhuri yechipiri panyika, mhuri pere vana vaMwari. Saka mhuri yekutanga inotanga kudenga. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene nengirozi nemahierarchy awo dziripo. Saka kudenga kwaitika zvaitika, Mwari vanodzika panyika kuzosika nyika, vachida kugadzira mhuri panyika kuti izobatana nemhuri yekudenga. Saka hanzi vasikwa nemufananidzo wemhuri yekudenga, zvikanzi vanonzi berekanai muwanda, mubate ushe pairi. Hamuri pera vana Mwari, dzokorona itimba iyo, verse 26. Mwari akati ngatiitei munhu nemufananidzo wedu, ngatiitei munhu nemufananidzo wedu akafanana nesu, ave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, ngave nesimba pamusoro pehove dzegungwa napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro penyika yose, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvakabarika panyika. muri pere vana vaMwari. Saka mhuri yakasikwa iri mhuri youshe. Batai pfungwa iyi. Mhuri yakasikwa iri mhuri yeumambo, mhuri yakasikwa ine mufaro. Saka baba mumhuri vanga vari ishe eking, amai Eva vari mambokadzi, kureva kuti vana vanga vari maprince nemaprincess vachibata ushe. Saka zano raMwari pachinhu chinonzi mhuri yaiva mhuri, not an ordinary family, but iri mhuri youshe ichimirira ushe hwekudenga. Ndo zano raMwari pachinhu chinonzi mhuri. Endei nayo mberi. Verse 27. Mwari akasika munhu nemufananidzo wake, Munhu nemufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, nemufananidzo waMwari akavasika murume nemukadzi. akavasika murume nomukadzi. 28. Verse ya 28. Mwari akavaropafadza, Akavaropafadza Mwari akati kwavari, akati kwavari, berekai muwande, berekai muwande, muzadze nyika, mubate ushe pairi, mubate ushe pairi, simba pamusoro pehove dzegungwa eka napamusoro peshiri dzedenga. mira henyu ende munogara paverse 31. Saka mhuri yekutanga pafamily yaMwari, original family, yanga ina baba, ina amai, ine vana. Ndo original plan yemhuri yaMwari. Saka kuroti kana mhuri ina baba
chete patovhiringika. Kunoti kana mhuri ina mai chete patovhiringika. Kunoti kana mhuri ine vana chete patodinai mhuri haina kukwana. Izvi zvakaitwa nemuvengi waMwari. Muri pere vana vaMwari. Vhesi ya 31 inoti kudini? Mwari akaona zvose zvaakaita. Mwari akaona zvese zvaakaita zvakanaka. Madeko akavapo, mangwanani akavapo zuva retanhatu. Zuva rechi6 tichizotevera kuSabhati. Mhuri yatofanira kunge itori nevana vakomana nevasikana pazano raMwari, nekuti nyaya yekuberekana inodini? Muwande muzadze nyika. Adhamu naEvha vari 2 vanga vasingakwanise kuzadza nyika negungwa, vanga vasingakwanise kuzadza pasi rose. Saka kutoti plani yaMwari pamhuri yekuzadza nyika ikwane, paitodiwa vana vakomana nevana vasikana. Saka kunototi izvozvo kana zvakatoshota, mhuri haina kutonyatsokwana pazano raMwari, the original plan yefamily yaMwari. Nekuti ini kuti ndizova nedzinza ndinofanira kunge ndine vana vakomana nevana vasikana. Muri pere vana vaMwari. Saka nyaya dzevana dziri kutonetsa. Vamwe vari kutobuda mumarriages vachinotsvaka vana vakomana kana kuti vasikana. Zvakaitwa nechinai? Nemuvengi. Saka zano raMwari, hadzi Mwari vasika mhuri iyi vakaona wonei zvakanaka kwazvo. Muri pere vanhu vaMwari. Wonei zvakanaka chinai? Kwazvo. Saka sei mhuri isina kumira zvakanaka mazuva atiri kurarama? Isaiah chapter 34 verse ya 16. Isaiah chapter 34 verse ya 16. Chapter 34 verse ya 16. Chapter 34 verse ya 16. Inoti kudini? Verse ya 16. Chakaipa bhuku yaJehovha murari. Hapana chimwe chezvinhu izvi chichashayikwa. Shamwari yacho. Muri pere vana vaMwari, endai kuna Mapisarema 119 verse ya 160. Chakaipa bhuku yaJehovha murari. Saka Mwari vari kutiko? Point number 1. Mhuri ndeyangu, chinhu ichi ndechaMwari ichi. Chinhu ichi chapindirwa nevanhu vakawanda. Mapurisa apinda machiri, vezvemutemo vapinda machiri, ma-NGO vapinda machiri, makansela vapinda machiri, masabhuku apinda machiri, anatete nanasekuru vapinda machiri. Regai ndikuudze vanhu vaMwari, chinhu ichi hachida kutangwa nehurumende. Hachizi chehurumende, hachizi chamasabhuku, hachizi chamapurisa, hachizi chamapresidenti. Chinhu ichi chinhu chaMwari. Ndiye akachitanga. Institution iyi, company iyi, product iyi haisi yamasabhuku ba, ndeyaMwari. Saka kana chinhu ichi chanetsa, vanhu vaifana kudzokera kuna Mwari. Sei chawandirwa nevanhu chinhu ichi? Imhaka yekuti varidzi vakachipiwa vachikonewa. Kupindira kwehurumende pachinhu ichi kuriwa kuti sangano rachikonewa. Kupindirwa kwemasabhuku pachinhu ichi kuriwa kuti vanamati, vanozviti vanamati pachinhu chavakapiwa naMwari, vachikonewa chinhu ichi. Ndosaka chapindirwa nema-NGO, ndosaka chapindirwa nemaloya, ndosaka chapindirwa neve-human rights, kuriwa kuti vakachipiwa chinhu ichi vachikonewa. Saka neimwe pfungwa kuriwa kuti kana muchato uri kunetsa, mhuri dziri kunetsa, afoila haisi hurumende, afoila haasi masabhuku, afoila haasi ma-NGO,
Saka vana vaMwari kana chinhu ichi chanetsa zvekuti mayuthi akutoti kupinda machiri chinhu ichi hatichachidi chiri kupisa. Vamwe vakutoti zviri nani kuita ngochani. Vamwe vototi zviri nani kuita malesbian. Imhaka yei? Imhaka yekuti chinhu ichi chakanganiswa nemuvengi waMwari. But kutanga zvava zvisina kudaro. Mwari vakasika zvakadini naye zvakanaka. Chinhu ichi chiri right, changa chiri cheushe, chaifana kufadza chinhu ichi. Asi nhasi hachichafadzi. Chine hondo nemhirizhonga, chine boboto. Kubva kune vasinganamati kusvika kune vanonamata. Kubva kune achangobhabhatidzwa nhasi kusvika kuvafundisi. Chinhu ichi chiri kupisa. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti iko chine muvengi wacho. Saka hondo dziri mukati medzimhuri, solution iri kuti iyo dzokerai kubhuku yaJehovha. Chakaipa bhuku yaJehovha murari. Kuti chinhu ichi chingagadzirika sei? Dzokerai kubhuku yaJehovha. Mapsalm 119 verse 160 inoti kudini? Unganidzwe shoko renyu izvokwadi. Zvose zvamakatonga zvakarurama, zvinogara nekusingaperi. Sei chinhu ichi chiri kupisa? Inhau yekuti vanhu vabva pane zvakarayirwa naMwari. Chinhu ichi ndechaMwari, but vanhu vari kuda kuchiita muridzi wacho asipo. To the extent yekuti kana vakuda kuchigadzira chavanetsa, vanoenda kumunhu asiri. Mota yakafa, tunoenda kune vakaigadzira. Foni yakafa, tunoenda kuvaridzi vayo vanoziva nezvayo. Todzidziswa kuti inogadzirwa sei. Manual yacho ndeipi? Saka manual yemarriage iBhaibheri, shoko raMwari. Muridzi wayo ndiMwari. Saka kana mhuri dzichida kuti dziite zvakanaka, dziri kufana kuti muridzi wacho anga aripo. Kana dzanetsa, dzogadzirwa nemuridzi wacho. Muripere vana vaMwari. Jeremiah chapter 6 verse 16 to 19. Jeremiah anoti kudini? Chapter 6 verse 16 to 19. Verse 16. Yes. Zvanzi naJehovha. Mirai panzira muone. Bvunzai nzira dzekare. Nzira yakanaka yemuchato ndeipi? Mufambe mairi. Mugowanira mweya wenyu zororo. Asi vakati, hatidi kufamba mairi. Muripere vana vaMwari. Saka nyika iri kuda kugadzira marriage, asi ichiramba kufamba nenzira yaMwari. Hanzi vakatoti hatidi. Mwari akati chinhu ichi ndechemukadzi nemurume. Ivo vanoti hatidi, tinoda kuti John naPeter vachati. Tinoda kuti Mavis naSusan vachati. Iko zvino kwakaiswa mutemo kuti munogona kungogarisana zvenyu. Baba vasina kuroora, munogona kugarisana. We can recognize that as a marriage. Nyika dziri kuisa mutemo kuti barika rinotenderwa, kutori nemuchato webarika. Even muchechi waMwari nyaya iyo iri kutonetsa kuti aiwa barika harina problem. Kuno kuAfrica varungu ndo vakativhiringa, hazvina kana problem. Varungu vaisha kutorerwa vakadzi vavo. Saka isu vakationa tiine barika redu. Saka barika harina kurambidzwa muBhaibheri, kotokotwa nemavhesi kunzi Abraham anga aine barika, David anga aine barika. But pamanual yaMwari kuna gene zvanga zvakadaro here. Kutosvika vamwe vavhura sangano rinonzi Seventh Day Adventist in Africa. Nemhaka yei? Nekuti vari kuda madzimai akawanda. Saka zvina
hazvina kumira zvakanaka muchechi nekunyika. Dzokerai nzira dzakare. Asi vakati hatidi. Saka vanhu vari kuramba Mwari achidana pachinhu chake. Ndosaka chinhu chichiri kupisa chine yoyoyo. Muripere vana vaMwari. Endai mberi mama mavhesi aya. Vhesi ya 18. Inzwai minyika. Inzwai marudzi nemiungano. Inzwai minyika nemiungano chechi yaMwari. Inzwai nyika mira, pane dzimwe mhosva dziri kupiwa Satani mukati medzimhuri nemunyika. Mwari vari kuti ndini ndinouyisa zvakaipa nemhaka yekuti vanhu, chechi nenyika yakaramba kuteerera inzwi rangu. We are in chaos today. Pasi harina kumira zvakanaka, nyika haina kumira zvakanaka. Imhaka yei? Nekuti muchato wavhiringwa. Chiri kuita kuti nyika yeZimbabwe isamire zvakanaka inyaya yemuchato wavhiringwa. Hamuna kundiwa? Chinonzi nyika chinotangira kumba. President wenyika yose akatobva kumba. Putin akatozvabva namai nababa. Chinoita kuti Putin ave Putin imhuri yavakabva. Chinoita kuti nyika ipise inyaya yekuti kumba hakuna kumira zvakanaka. Nyika inotangira kumba. Baba namai, mhuri dzakawanda dzobuilda society. Society ikakura yobuilda mudzi. Mudzi ikakura yobuilda nyika. Muripere vana vaMwari. Saka nyika iri zvairi nekuda kwemhuri dziri kubviwa nevanhu vari munyika. Saka kana chechi ichinetsa inyaya yemhuri dziri pachechi. Hapana kana problem. Ukawa sangano richinetsa haisi chechi iri kunetsa, kumba ndo kune dambudziko. Gavi rinotangira kumashure ndo zvinotaura shona. Saka Mwari vaiziva kuti mhuri ikanaka, society yanaka, community yanaka, chechi yanaka, nyika yanaka. Saka Satani unorova musoro. Kana achida kuti chechi inetse unorova kumba. Nyika inetse unorova kumba. Broken families vanoproduce a broken church. Broken community, broken country. We are in chaos because nyaya yemhuri yaMwari haisi kubatwa zvakanaka. Mama pavhesi ya 19. Vhesi ya 19. Vhesi ya 19. Ndiri kuuyisa zvakaipa ndiMwari. Izvo zvibereko zvemifuko yavo eka nokuti havana kuteerera mashoko angu. Kana uri murayiro wangu eka muripere vana vaMwari. Kana zviri zvandakatema vakazviramba, kunyange nezvemarriage vakazviramba. Saka Mwari vari kuti panyaya idzi Satani chimbomusiyai. Idzi nyaya dzangu nekuti makatiza mirayiro yangu. Muripere vana vaMwari. Makatiza murayiro wangu. Saka dai Mwari vatibatsira. Isaiah chapter 1 verse ya 18 iri kuti kudii munhu waMwari. Chapter 1 verse ya 18. Chapter 1 verse ya 18. Verse ya 18 inoti kudii? Chiuyai zvino titaurirane, ndizvo zvinotaura Jehovha. Chiuyai zvino titaurirane, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvakaita somucheka mutsvuku, kunyangwe mumhuri maita chaos nemunyika, zvakachena sechando, ndichazvigadzirisa. kunyangwe zviri zvishava somuti mushava, kunyangwe mumhuri matsvuka ropa, zvichaita samakusha makwai. ndichachenesa mhuri igochena kana mukateerera inzwi rangu. Muripere vana vaMwari. Zvirevo chapter 1 verse ya 23. Mwari ari kudana mhuri, Mwari ari kudana nyika, Mwari ari kudana ana baba nana mai, Mwari ari kudana vakomana nevasikana. Ari kuti kudii? Ari kuti chiuyai zvino titaurirane. Come
come and let us reason together. Mwari une nyasha, Mwari ngawo. Muri yekutanga mutemo yabva pamberi paMwari mushure mekunge yamborairwa kuti mungadya izvi muchirega izvi, fambai so musafambe so. Muri inotadza yotiza pamberi paMwari. Mwari unotevera Genesis chapter 3. Adam, uripi? Where are you, Adam? Eva ndiye akapuwa muti, muchero wemuti akarya. But Mwari unodana Adam panyaya dzakaitwa naEva. Nemhaka yei? Nekuti Adam ndiye musoro. Saka pamazuva aita chaos, Mwari ari kuti ana baba chiuyai zvino titaurira nyaya iyi ndeyekutanga, tozopedzisirana namai tevere nevana. God is calling fathers mukati mechechi kuti ana baba chiuyai titaurirane. Kana nyaya iyi yaporongweka, mhosva huru haizi pana amai nevana, ndiana baba. Iyi nyaya ndiana baba. Kana nyika kana yaporongeka, ndiana baba. Kana Zimbabwe isiri kufamba, mhosva ndevarume vari muZimbabwe. Ndovauraya nyika. Saka Mwari unodana varume vari muZimbabwe nevarume vari muchechi kuti come and let us reason together. Kana muchida kuti nyika inake, kana muchida kuti chechi inake, kana muchida kuti mhuri inake, varume muri kudana. Mwari ari kuti uyai titaurirane pachinhu ichi. Otherwise muchagara muchichema, muchagara muine chaos. Zvirevo chapter 1 verse 23 iri kuti kudii? Dzokai kana muchihwa kutaura kwaMwari. Ndichadurura mweya wangu pamusoro penyu. Tine hope yeshoko. Fambai muMwari. Verse 24. Asi Mwari vakadana nyika nechechi ichiramba. Ndikatambanudza ruoko rwangu mukasava nomunhu wakarangarira. Vana havana kudaira. Asi makazvidza mano ako ose. Mukazvidza mano angu ose kurayira kwangu. Naizvozvo neniwo ndichaseka kana mava nhamo yedu. Mwari ari kutiko kana ndadana kuti marriage inoitwa sei, imwe mukaramba, kana yakupisa ini ndichaseka. Ndichakudanirai kana ndakakwenyu vasvika. Hanzi ini ndichakupozerai kana chinhu chopisa. Saka Mwari akatarisa ari kudenga, achitarisa zviri kuita nyika nevanhu mukati memamarriage, unobvunza kuti handina kutaura here? Manyu wavo handina kupa here? Fambai muMwari. Ndichakudanirai kana kuka kwenyu kwasvika. Ndichakudanirai kana zvorema. Kuka kwenyu kuchisvika setuguru. Eka. Nenhamo yenyu kuchisvika setamukukuri. Kana kutambudzika nokudumirwa zvichikuwirai. Eka. Nenguva iyo vachadana kwandiri. Eka. Asi handingapinduri. Handipinduri. Vachanditsvaka. Mwari vachitaura kuti marriage ndeyababa namai, imi moita nhano. Mwari vachitaura kuti roranai kutenda kumwe, moita nhano. Mwari vanoti kana mochema mangwana, handihwi minamato iyoyo. Ndakakuudzai kuti mamarriages awo ekuenda kuzhe siyanai nawo, imi mune nhano. Makakudza dumbu kudarika Mwari wedumbu. Mwana akauya akati ndoda kurogwa. Hamuna kubvunza kuti unonamata here? Makati dumbu toguta here? Torya here? Mwari woti kana maramba ini ndichandada kana zvopisa. Moti vafundisi tinamatirei? Mwari woti handihwi izvozvo. Handiti makati hazvina basa. Vana vaMwari, Mwari vari kudana pachinhu ichi. Chinhu chine hondo. Mwari vari kuti dzokai kushoko rangu, pedzisai. Vachanditsvaka zvikuru asi havangandiwani. Vachanditsvaka asi havangandiwani. Zvavakanga
vakavenga shoko kutya Jehovha vakaramba zano vakashora kansel yaMwari. Saka chechi nenyika tiri kurya zvibereko zvedu namano edu. Vanotaura vanoti unorya shuka yako. Tiri kukohwa zvatakadzvara, tiri kukohwa zvatakarima. Makeosi arimo mumhuri, mhosva haisi yaMwari, tisu takadzvara. Makeosi ari munyika, Mwari haapo panyaya idzi, tisu takadzvara. Hongu Satani akatifurira, asi Mwari unodana, isu tinoramba. Ndonyaya yedu. Saka shuro kana yorohwa, inorohwa negwenzi rayo. Muripere vanhu vaMwari mavapa verse 31. Tichadya zvibereko zvenzira yedu nemano edu. Kuchavauraya. Muripere vanhu vaMwari. Zvirevo. Asi aninani unoteerera uchagara zvakasimba, uchagadzikana asingatyi zvakaipa. Muripere vanhu vaMwari. Hanzi unoteerera shoko raMwari. Endai kuna Mapisarema 127 verse 1. Unoteerera shoko raMwari, uchagara zvakasimba. Kana uchida kugara zvakasimba, wakasimba samambo mukati memhuri. Uri murume mambokadzi, uri murume mamborume, uri mukadzi mambokadzi, uri mwana prince or princess, teerera inzwi raMwari pachinhu ichi. Ichi chinhu ichi kana tichida kuva nemufaro, mufaro unogara nekusingaperi, mufaro uri beyond money, mufaro uri beyond finance, mufaro uri beyond zverino pasi. Teerera Mwari. Chinhu ichi chiri more than money, chinhu ichi chiri more than education, chinhu ichi chiri more than this world. Varimo muchinhu ichi nekuteerera Mwari. Vakarara pasi pafloor vanofara. Asi ukaramba kuteerera Mwari, uri pawaterbed wakafuga electric blanket, unochema muchinhu ichi. Saka dai Mwari vatibatsira. Mapisarema 127 verse 1 inoti kana Jehovha asingavaki imba, vavaki vayo vanovaka pasina. Kana Jehovha asingachengeti guta, vanorinda pasina. Mayuti, teererai. Ukavaka imba Mwari asipo, unovaka pasina. Rega ndingotaura nechechi. Sabata rinovhuniwa vanhu vachigadzirira muchato, asi vachivhuna sabata reJehovha wemuchato. Kuvaka imba Jehovha wacho asipo, kutanga imba uchitorwa naMwari, kutanga muchato nezvikwereti Mwari asipo, kuda kuimpresa vanhu nenyika, unokwara. Dai Mwari vatibatsira pachinhu ichi. Nyika iri kuda kugadzira michato nekuvaka vanhu vanoendesa nyika mberi. Iye Jehovha muridzi wemuchato asipo. Nyika dai wateerera chinhu ichi hachizi chako ichi, dai wadzoka kumuridzi wechinhu. Chinhu ichi ndechaMwari. Dai nyika dzambomirira maamendments ezvinhu zvavasingazivi, vabvunza varidzi vezvinhu kuti chinhu ichi chofambiswa sei. Saka dambudziko nderekuti makastodian acho anofanira kubvunzwa nenyika. Nyika iri kutopindira kutonga michato yavafundisi.
Nyika iri kupindira kutonga michato yamaherita. Saka nyika ichaendepi? Ndosaka iri zvairi. Unovaka imba, Jehovha asipo, unovaka pasina. Vese kupedzisira munhu waMwari ndiMateo chapter 7 verse 24 to 27. Tinonamata Mateo chapter 7 verse 24 to 27. Verse 24. Inoti kudi naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko ako awa Jesu umwe neumwe unonzwa shoko raMwari pachinhu chinonzi marriage akariita, akafananidzwa nomurume wakachenjera, murume wakachenjera akavaka imba yake paruware, akavaka imba paruware. mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo ikasawa. Mirai pakuvaka imba ngativake tichiziva kuti pane maseasons ari kuuya. Mayuti teererai, imba pakuvakwa kwayo vakaimba uchiziva kuti pane maseason anouya pamusoro pemba. Kune winter kana wavaka imba, kune summer kana wavaka imba, kune rain season kana wavaka imba. Imba harisi garden remaroses, marriage harisi garden remaroses. Musanyepegwa nezvamunoona pamaAfrican movie. Marriage harisi TV, live and direct, upenyu. Pane maseason munotanga muri kuhoneymoon, amuswereko. Honeymoon haisi yevhiki, munodzoka munodzoka mumba, muchada kudyiwa, muchada kupfekwa, kuchauya vana isizini, vachada kuenda kuzvikoro. Mhepo dzinouya dzichivhuvhuta dzeurwere dzinouya, mhepo dzefinance dzinouya, mhepo dzezvakasiyana siyana dzinovinga chinhu chinonzi imba. Zvino kana wakavaka Jesu asipo, wakavakira pajecha wakuvara. Saka matambudziko enyika aripo kutesta michato yedu. Hamuna undiwa. Mwari unotendera mhepo, unotendera kuipa kweikonomi, unotendera ugwere kuti Mwari ateste kuti muri mhuri here yakasimba. Makavakira here padombo rinova Kristu kana kuti makavakira pajecha? Akakomborerwa murume akangwara. Unovakira pashoko raMwari, unovakira padombo rinova Kristu. Nemhaka yeipedzisa munhu waMwari. Yes. Mumwe nomumwe unonzwa mashoko ako awa, anonzwa shoko raMwari akasarita, ungafananidzwa nomurume murume benzi wakavaka imba yake pajecha, mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Muripere vana vaMwari ndipewo shoko. Mwari waere shoko. Hanzi murume benzi ndiye unovaka imba pajecha. Ndeupi ndiye unovaka imba asingateereri shoko raMwari Bhaibheri. Ndiye unovaka imba Jesu asipo. Zvikanzi iye munhu unofananidzwa nemurume benzi. Saka vanhu vanotanga mhuri Mwari asipo vari kufananidzwa nemurume benzi unovakira pajecha Mwari asipo. Zvikanzi kana mhepo yauya ichivhuvhuta,
imba iri pajecha isina foundation yakasimba haingapamiri. But unonzwa shoko haana need yekuchera foundation, haana need yekusinka foundation, a waste time neconcrete neslab. Slab iripo ndijesu, ishoko raMwari. Saka muvhikire mhuri ndinokukokai kuti ngatinzwei shoko raMwari kuti rinoti kudii. Kana tichida kuti mhuri dzedu dzive nemufaro, nekuti mapisarema 133 vhesi ya1 inoti tarirai kunaka kwazvo nekufadza kwazvo kana hama dzichigara nerukare. Zano raMwari pachinhu chinonzi mhuri, kuti mhuri dzigare nerugare, dzigare nemufaro, ndozano raMwari. Asi izvi zvinoitika bedzi kana tadzoka kushoko raMwari. Handizive situation yauri mukati mechinhu chinonzi mhuri. Hausati waroora kana kuroorwa, wakaroora kana kuti wakaroorwa, uri mwana mukati memhuri. I don't know your situation, but there is a hope mukati meshoko raMwari. Mwari vari kuti uyai titaurira. Kana uri baba mukati memhuri, Mwari vari kukudana. Kana uri mai, vari kukudana. Kana uri mwana kumhuri yekwako hakuna kumira zvakanaka, mumba hamuna kumira zvakanaka. Dzimweni nguva uri shirikadzi, uri nherere, God is calling you mukati memhuri yauri. Dzimweni nguva hautori namai kana baba, uri wega, Mwari vari kukudana mukati mechinhu ichi. There is hope. Saka musangano uno uri kuuya kuzopa tariro kune vasina tariro. Wauya kuzopa warning kune sati vatanga chinhu ichi. Wauya kuzosimbisa kune vari muchinhu ichi. Wauya kune vari kutya kuchitanga kuti chinhu ichi ndechemufaro. Asi hunge koga kana tateerera Mwari. Saka musituation yatiri tichasvika panguva yekunamata. Iwe ndounoziva situation yako, uchasimuka tonamata. Tenzi mucha Baba vari kudenga namuponesi, Jehovha, tamira semhuri dzakasiyana siyana. Imwe munotiziva kwatobva, kubuda nekupinda kwedu hapana chakavanzika. Umwe noumwe ari pano, umwe noumwe akateerera, imwe munomuziva. Tiri kudzoka kwamuri nechinhu chinonzi mhuri. Apo muri kudana mukusiyana kwedu nekuremerwa kwedu kwakasiyana, mifaro nemisodzi, imi Mwari munotiziva. Tinodzoka pamberi penyu kuzonzwa shoko renyu kuti pachinhu chinonzi mhuri riri kuti kudii. Chitibatsirai. Vamwe takaita nekusaziva,
vamwe takakutadzirai, paripo patikakanganisa Mwari. Asi imi munoti munorega henyu kurangarira mazuva ekusaziva. Muri kudana kuti uyai, kunyange zvivi zvedu zvatsuka, takaremerwa mudzimuri. Muri kuti uyai tiwane rugare nemufaro. Chivai nana baba nana mai, vana vakomana nevasikana, shirikadzi nenherera, ivai nesu Mwari. Ivai nenyika, mupodze mhuri mukati menyika. Ivai nenzvimbo ino, muipodze mukati medzimhuri. Dzosai mufaro, dzosai rugare, ushe neumambo. Tikomborere naJesu Muponesi tinonamata. Amen. Mwari wakomborere kuverenga kweshoko rako. Soda kutenda neshoko sanga rinoti kudini? Amen. Sanga rinoti kudini? Amen. Soda kutenda